unozaka nowadya imbwaka idya rume yacho hono iya rakona hadza hapana chawaita unodya sika rudzi yacho saka kana uchinwa wainwa hwawa unodhaka ikona usingazinwa haikona kuti iwo wotenga mvura 50 cents iwo kwakatsekera uchibhadhara 50 cents mwedzi wese wawacha magumbezi iwomwa mvura 50 cents unodhaka kwakarwa 2 kotsi 1 koti wadhaku 3 kotsi haikona onwa 50 cents kuti mvura twale Jonas Tole akazofamba sekumba kwako. Jonas Tole achiri mpenyu akarowa iwe namba iye inonzi Jonas Tole asi kana ndadhakwa ncharowa mai neimwe iye hanzi yakainonyorwa nani ndinda but he must be alive man ndiye munhu atinoswera naye apa Jonas Tole akashaya. Maswera naye pamda. Ndara noswera naye pa komlasu. Man, there is another one. Mwana wake. We are raw base. No. Pani mwai. Uyu mwana. Ditiro. Oh, mwana wani. Wasteni aimba nana. Steni akatanga bendi nana. Steni uyu wamuna how many? Uyu mwana wa Churawa. Yes. Yanu. Yes. Kwa jiboya mujibabu jibabu kuna wafona ke Werukopera mtukudzi. anokopera mtukudzi. Ndiye ka aiwa mtukudzi ndiye akatosumudzwa naJiba man. Amira uzwe nhamo dzandimomotera. Yakarohwa kapa papa. Pasekuru ukunana chifamba ka. Mutukudzi abva kudombosha vakapa. Ana Jiba anga nebhendi ka. Wamuziva murefu ka Jiba. Jiba kumsoro mtezi. Ndiwafaona ka. Iye mutukudzi ndiwafaona ka. Unoziva zvake mutukudzi ukwaimba nana teenage kupo kwamvere chena. Achidzibere mauro something like that. Ndobva auya uko. Ana Jiba anga nebhendi yavo. Wagon Wings. Wagon Wings. Ndiana Jiba. Jiba isazina wirika. Wiri muningina wangu wa muzee. Wiri neuna. Wokuna angari kuna ainwana Forbes. Kuna Georges. Akaita mpurisa Forbes ari pa mawani. Wa muzee. Mutsukuso. Airova yeye. Faita itamba. Achamba ka yeye. Dozera ra Jiba manjiro. But manye na Jiba mtukudzi anga mukuru na Jiba. Kaka ndiye mkoma ifamily imwe chete. Ndiana vawafaona ka padombo shava. Saka Jiba nana Jiba ndo mafounders Wagon Wings iri mdara. Jiba muna vito ka. Timotara nyaya Wagon Wings. Yes, ndo bed yavambwa nana Jiba. There were 4. Asi Jiba mo stepe waka we brown wear. No. But white Jiba imba yavo mo brown wear. Koti Jiba wekwana Oliver Mtukudzi. Imo muna vito ngoda iso kwidza so. Ipapa unongoti wasiya imba yana enzanu yana muda kureva ukasiya imba ya Joy muda kureva Joy uyu akarora mukadzi wepastoda uye vaive uko hanzvadzi yaRafero Beira wongoti kwidza iso wosvika imba yaJiba uyo weBrown wosvika imba yaJiba futi ana Oliver Mtukudzi ndo vanga vaine Wagon Wings uri kuona manje saka Mutukudzi abva kudombosha akaimba nana teenage kupo mvere chena yanzi mvere chena bhendi rejazz band ndo inonzi yakunzi chiwe ina uyu Nicholas Zakaria inonzi chiya iyi ya Nicholas Zakaria anonzi imanzi mamba Nicholas Zakaria ane bhendi inonzi esunze mazano yo yakazopinda naManchester
Yes, aiwa ka vese idombo shawo vanonyeba kuti chikupi kupi kwe idombo shawo vazukuru vangu ke ega vana vamwe apa uri kuona machesa hauye pakona kaka isusu ndisana kaharika ndo kwakazvarwa amai ambuya vavo tereki ndiye amai vake anonzi Arudia. Ndakanyora rumbo hehe narudia hehe kudwara pa miswe mama kolanga zaringe kolenga ya meno zechini woho narudia amai vachiti koma muri kuwanda ndiri kwa Arudia amai vachikisa papa nezisendreni kapara tebuna napo kawo ya whatever is sure don't chiti mudaro uyadzika so ndonzwa sisi ndiye munhu wandichayamura yeye ndikapiwa mari kubroadcast ndiye munhu akataura kunana Thomas Mapfumo kuti vari pamusana kuti ndakati inini handidi kuzikanwa for a short time imimi zikanwai mozondiita kuti ndizikanwe uyu akataura then they punished him kumudaiso urikona iye manje is getting better like me look at me urikona they did that look at Forbes Forbes ari pamahani ari ku Forbes ari ku Durban ari kuti ane zveiwo inches 6 inches under vanyama ke ujisi namazopedzisa nyaya yedzimbo vari kuita jealous zvokuti imimi ndoda kuti muite chimborovai ya panziyo vari kuita jealous munyatso investigate muone kuti akamutsa broadcasting vangauda kuvhara African Service musati varungu vanotsvinya no vaiti imba idzimbo dzenyu nokuti vanhu vainzi varungu vachiridza dzimbo dzavo vonzi uyai mutambe vonzi hatina kidzwe unonzi varungu vanoda dzimbo minge inonzi chibale dancing ndodzaingorira vanhu vanoda tafadzwa nyarara unyara ndimakanyora tafadzwa eka tafadzwa uglenora ndiananomza anzvadzi yaHezel handiti Hezel anonzi Hezel kare ari kuAmerica vese yangu kaiyeka ndini Clopas kare naForbes eka Hezel kare alright mumba mavo ndo makapinda grenade saka uchiona mapurisa nemasoja vakarambidzwa makapinda tega seglenora vakarambidzwa pfuti handiti makaona pakapazwa pane 1 musoja here kana ungano inotoitwa nemukuru wavo masoja kana vakaita 200 ndofunga pane kana 3 vane pfuti kana 5 vakarambidzwa nenyaya iyoyo handiti vakafaya tega lese rafaiwa uko kwananingo kukwana mbataka heka handiti pane malines mangani idzimba idzi ndetsejika panotika ikoya iyi yopinda kuno yopinda apa nemukicheni manje wazona handiti pane miti paipa mugano Highfields neglenot ipo pai ndopavanga vakawanda vaimota dzinopenya penya ndobva aminoti wakaita sendobvafaya tega then yakaskipa malines ine rinodzika 1 the other one rikuseri 2 the other one ndo rakapinda amainini vangu vakaita ninge 1 month vasina kupinda mba yakapinda mba
iyo ameno papa sina chaitika kungutriga yepi chetu ngufana ndo zvakapanisa nokuti vana vavo varichi vari kuamerica nekubritain vakataura nyaya pazona wozoona history yacho handiti paingoti pakaita right vanhu vashudwa hope vakazoona kuti wo vanhu vafarisa iye manje wakapiwa chi 72 hours kugadzirisa iye manje so muchaona wakatadza muri kubhomba 72 hours. Ko mabritish akati chi 72 hours tererai nawo idi agadzirise human rights 72 hours. saka 72 24 plus day night 24 plus 24 in a day 3 days iye zvino 1 rapera ndokuti muno muchamutiza ndege dzasvibisa iye manje ka havasina